sei sangano maswera sei kuhama dzangu. Ini ndinonzi baba Fabioni. Ndinonamata ndiri paLusaka pababa Magirazi apo. Pababa Magirazi ndakaendapo 2019. Ndakaendapo ndine dambudziko rangu, dambudziko randisinganyari kutaura, randisingashiki kutaura, nekuti dambudziko irori rakakura, zvekukura zvekutodaro chaizvo zvokuti pamwe izvozvo ndingadai ndisiri panyika pano, ndingadai ndakafa, pamwe mhuri yangu dai ichitambura, vabereki vangu pamwe izvozvo dai vachitambura, ndafa. Kufa murawo, asi pane dzimwe mafiro embunyikidzo yaSatani. Ndakanga ndajoinzwa Satanism. Ndiri mumba ndaida kungozvikandira nepahwindo, ndiri mupaseji ndaida kungozvikandira pasi, ndiri mu5th floor kuti ndife, ndiri pakati peroad chaipo ndaida kungozvisira mumota kuti ndife. Pamwe pacho ndaida kuti ndikukanda nevana, mudzimai ndongomusairira, ino wacho ndotevera. Kwakusiri kuda kwangu, wanga iri mweya yamaSatanist yakanga yanditevera hama dzangu. Saka ukaitirwa chakanaka nemunhu, nemwana womunhu akazvarwawo nemumwe munhu, unofanira kutenda, kugamuchira, kutenda, just kutenda. So kunobatsira, kunoita kuti iwewe usingatendi utende, kuti aiwa kuzoti nhasi uno ndaendapo 2019 ndaya mudare ndiri kupopura izvi, ndiri mudare wababa Magirazi ini pano. Zvino ndiri kutaura ndichiti nini 21 na 22 uyai neuwandu hwenyu. Tine zamba riri kuvhara kwegore. Mukuvharwa kwegore munoudzwa zvakawanda zvegore rinotevera ramangwana, kuudzwa kuti kuita kuti mutambudzike ndezvakati ndezvakati ndezvakati. Iroro ndo basa remweya mutsvene. Saka kuri kuti uyai, raitirwa iwe usina mwana, raitirwa iwe usina basa, raitirwa iwe unobara vana vachifa, mumba mako mune zhowe. Iroro zamba rairori harina kuitirwa mweya mutsvene, raitirwa iwewo une matambudziko. Mweya mutsvene unongoona zvichaitika obva watitaurira. Saka ndiri kuti uyai neuwandu, hatina watinosarudza. Machechi ose tinoada, Anglican, Roma, Mugodhi, Dhachi, Zioni nevaroi vacho vari kukokwa. Hatina watiri kusarudza, tiri kukoka varoi, tiri kukoka Jekenisheni, tiri kukoka Zioni. Uyai titambe ngoma yababa tiri pamwe chete. Baba vedu havana vasarudzi. Kana mukati takurwa ngoma yaZioni iya tinongopinda, asi vanozokurova izveti nechiprofita vobva vakuyambutsai. Saka ndiri kuti inini uyai neuwandu hama dzangu, kune basa. 21 na 22 December watosvika. Saka South Africa, Namibia, Botswana, uyai neuwandu. Hanzi kubvirira South Africa kunyanya, vese vakaireswa naTenzi Michael, mamirirwa naTenzi Michael kuti muuye, tinenge tiripo tichirova basa rababa, mweya mutsvene uchita basa, Tenzi Michael achita basa. Kana iri nyaya yebasa, haiwa hatitauri, musatarise kureba kwevhidhiyo. Inzwai zvandiri kutaura. Ndakaendapo ndine nhamo nematambudziko, ndiri kamutsunyarunya. Iye zvino ndaane dama, iye zvino bvudzi rakupaima, ndebvu dzakupenya, dzakaendapo dzichiunduka. Ndairwara, ndandafa, asina Tenzi Michael. Vane rudo baba vaya vanonzi baba Magirazi. Rudo rwavo rwakakura. Hakuna munhu ane rudo sababa Magirazi. Ndakaendapo ndikayambuka, iyo zviona ndakayambuswa. Kana ndotaura kudai zvinoita kunge drama, kunge African movie, asi kwete zvakatoitika. Uyai neuwandu mubatsirwe, muone kuti munobva pamakupupura, munomboya muchishora, asi munobva pamakupupura kuti basa rinobatwa. Ndatenda zvangu. Ndinonzi baba Fabioni, baba Kanzuru. Chiuyai, nguva yakwana, nguva hatisisina. Chiuyai neuwandu tiitirwe basa. Ndatenda zvikuru.